Masquera say Muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga koku ya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chugwa karaka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas Muri Zimbabwe takuigira nyaya ya buditswa. Teachers are affiliated ne Zimbabwe amalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe. Iyo iwataura iwo vachiti vari kuda kubhadharwa $1,000 sepay yavo. Wamenshena vachitaura iwo vachiti malevies akaiswa na finance minister vamthuli Ncube ndo akonzeresa kuti vademande this amount yemari. Vamthuli Ncube budget wa 2024 vakapropose a wide range yemalevies anosanganisira kukwidzwa kwakaitwa mapassport fees pamwechete nema-toll gate fees pamwechete nema-tax akaiswa panyama akonzeresa kuti mitengo yezvinhu iwedzere. So ma-teachers aya ataura iwo achitaura achiti vari kuda salary yavo kuti ipegwe at $1,260 zvinzi ndo acceptable minimum wage muri Zimbabwe. Living wage yavachabvuma kuti vakwanise kuvhura zvikoro musi wa9 January muri Zimbabwe. Vataura ivo vachiti kuti vari kuita vari kupiwa $300 chinzi nema-levies akaiswa namthuli Ncube haishandi muri Zimbabwe. Amene munoiona sei vataura ivo vachiti saka nekudaro havasi kuzoenda kumabasa musi wa9 kusvikira vawedzerwa mari kusvika pa $1,000. Amene munoiona sei nyaya iyi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mucomment section kuti ndiyo here mari yavanodhiserva kunge vachipiwa kana kuti tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.